Rackets. Tasangana zvakare muchirongwa chedu chiya cheZarura Kids, apo tinodzidzisana mutauro wedu wechishona. Vanombuya aiwa vanofarira ngano. Nhasi vazukuru vangu, ndoda kukuudzaiwo rungano rwerurimi tanga. Musoro wenyaya unoti rurimi runoparira. Kare kare kwaive neimwe mhuri yavatongai. Mhuri iyi vaigara vachingotukana, riri bongozo zhowe. Mukadzi nemurume vakanga vasingambotaurirana zvinenzwisisika. Mukadzi akataura chino, murume anoti hazvisirizvo. Murume akataura chino, mudzimai anoti hazvisirizvo. Mukadzi akati handei nepapa, murume anoti ndoda kuenda nekoko. Saka vaingogara vachingokakatana vachingopopotedzana. Vakudakara vazofunga vakati magariro epamusha panapa haana kunaka. Handei kwavatete timbonokurukura natete tinzwe kuti tingaite sei kuti tikwanise kugarisana zvakanaka murudo tichikudza mhuri yedu. Nokudaro vakatorana mudzimai nomurume vakananga kwavatete vemudzimai. Vasvika ikoko vakasvikopira nyaya yavo. Atete ndokuti dhuu kufunga kuti voita sei nedambudziko riri mukati memba yemuzukuru wavo. Vakati regai ndikupei zano. Zvikanzi nderei? Zvikanzi muri kuona kamudzaka. Vakataura vakamudzike muroro. Zvikanzi kamudzaka ndakakapuhwa nemazina asekuru vangu vakare kare vaigona kurapa. Zvandoda kuti muite, ndoda kuti mutakure kamudzaka muende nako kumba kwenyu munokakanda mumugomo munoiswa mvura. Kana iwe murume wakunzwa kuda kutaura zvisizvo, ngosumuka pauri wobva watora mukombe woisa mvura mumukanwa. Nyangwe mukadzi wako akataura chii, ramba wakangopfunda mvura iyoyo, usaisvipe. Unofanirwa kupfunda mvura iyoyo kwechinhambwe chinoita 1 hour. Usina kuisvipa, usina kuimedza. Kwapera 1 hour wozosvipa. Zvakare newewo mudzimai, ukanzwa kuti murume wako akutaura zvisinganyatsopindirana newe, ndoda kuti upfumbe mvura iyoyo. Saka ndoda kuti murambe muchidaro muchipfumba mvura iyoyo kupere mwedzi wese muchipfumba mvura iyoyo. Mozodzoka pano mondudza kuti zvinenge zvafamba sei. Zvakanaka vatete. Vakatorana murume nomukadzi vachidzokera kumba nekamudzi kavo. Vakasvikokakanda mvura votanga kuita zvaiva vachiudzwa naatete zviya. Vaiti kana mumwe oda kuti atsamwa achida kana kutaura chimwe chinhu, wopfunda mvura. Mumwe kana atsamwa akuda kutaura chimwe chinhu, wopfunda mvura. Vakapedza mwedzi wese vasina kana kumbopopotedzana mufunge, vasina kana kumbotaudzana shoko rakaoma. Vaine rudo pamusha pavo, vakatanga kuita rufaro, vana vakatanga kufara, vakatanga kumhanya vachiratidza rufaro, vachiona kuti vabereki vavo vaine rudo pakati pavo, vachidanana, vachitaudzana zvakanaka. Kwapera mwedzi wakambva vadzokera kwavatete, vakati vatete, mushonga uya wakashanda, ndazozvona. Zvikanzi navatete, handiti maona kuti mushonga uya wakashanda? Zvikanzi Zvikanzi aiwa vazukuru vangu, wainguva mudzi womuroro wandakakupai. Chikuru chamakadzidza ipapo ndechekuti kana mumwe achitaura kana zvisiri kukufadza, pfunda muromo wako, usapindura, nokuti rurimi
runoparadza, rurimi runovaka, rurimi runoita zvese, runoita kuti vanhu vatadze kugarisana zvakanaka mumusha. Saka nokudaro kubva musi iwoyo murume nomudzimai vakatanga kugarisana zvakanaka mumusha mavo, pamusana pokuti vakanga voziva kukosha kwekutaurirana mashoko akanaka, kwete mashoko ekubvunza. Saka ndopakaperera sarungano. Chidzidzo chiripo vazukuru vangu ndechekuti always remember that words can pierce someone's heart. Don't say negative things to your loved ones. Don't say negative things to your friends. Always try to be positive. Always try to be loving. And always try to make sure what you say to the next person is exactly what you would like them to say to you. Because rurimi rwedu runogona kutiparira. Muve nenguva yakanaka muchirongwa chedu cheSarura Kids. Aiwa tatenda. Don't forget to subscribe down below.